Yeah. But otherwise. Kunge wadonate ngawati bire. Kunge inini ndapinda uma. Nai, iwo sinopinda mazviri. Vanozviita vakadzi. Anobata kuti ndazviwanira pano. Kadzi anozviita. Ngokwanisi ndazviwanira pano. Come on, guys, where are you? The day that you have been waiting for, the moment that you have been waiting for. Takusvika pavenue chiuyai chibva mangu yamchitega vamwe anditi mshungu waibva wakatega vanhu vako uya wakatega vanhu vako chiuya wakatega vanhu vako. Time yamanga makamirira takusvika pavenue tanzwa nekunzi mamirigwa chirega tichisvika at least hakusi kunaya zviri nani hakusi kunaya tatosvika marodhi achiororo maiwekani kuita kutamba rumba mai mwana ne mimba unotozvara vakabvisa tara vakaisa dust apa dust chemakombo kuna dust zvita makombo kudai uzotapaya kumira mushi rega ndigare ndakupa chinhu kiri power bank kuita kuti kana yakuda kupera tambo yacho iri iye ndakashandisa apa ndokupa ndabvisa ndinjasiya mafilimu aunoziya pambuya tiri live tiri live but tatosvika kapa venue maiwekani tasvika pavenue guys, tasvika pavenue, tasvika kani pavenue apa. Regai tione kuti pari kumbofamba sei, regai tione kuti what's going on, regai tione pazara vanhu asati oyensara apa kwanga chitonomira pamakombi papi panga chitanomira. Right, tasvika guys, tasvika guys, tasvika pane matende apo, ayo matende edu ayo. Una munenge ndopinda. Ona vari kubona mamanyiro vari kuita. Ona mamanyiro vari kuita. Ona mamanyiro guys, ona Buddha. iri kumasure uko mune picture, mune inonzi t-shirt yangu yediaries necape kubox remapads riri kumasure. Ndo zviri pane guys, asati asvika. Regai tichinosvika tione panhingikiri, tinosvika panzvimbo tione. Regai tinosvika panzvimbo tione. Regai tisvike panzvimbo apa tione. Regai tisvike panzvimbo. Regai tisvike panzvimbo. Hanzi I'm so happy. Tasvika. Peter manje tachatora t-shirt ndiani?
Mati? T-shirt. All right. I'm sorry, man. I'm sorry, ma'am. Ngotiregeranda nonoka kupinda mutauni kubuda kunonetsa munhu wese anenge kuona neshopeka kudatumbusa waimaketa saka ndatove bhizi mutaunatotize kati aiwa ndozozviona mangwana ndinofara kuve nemi handisi tichogona kuswedere kumasure kuitira social distancing in case mapurisa akatisvikira tiwanike takarongeka zvakanaka tibve tangofara handiti mafaro tiri kucelebrata vanhu vari apa handitika ivava ndivatiri kucelebrata zvinongorwadza seuri chizvarwa chemuno wakaberekwa muno kakurira muno vakomana hauna mbovhera wakaitwa anything community yakauri kuitira mamwe macommunity kune mamwe matauni zvazvichitibata but finally ndazosvikawo pano saka tinokuumhoresai tokuchingamidzai mese muri machienyu ari specialized tinokuchingamidzai titi aiwa takurangarirai tinokudai handitika vashoma vanokurangarirai but aiwa isi tinotoda kurangarira pakashoreka ipapo ndopatinenge tichida saka I think handisizoti ngatitangeni program yedu tikaswedera kumasure because tina artist arikuda kuyimbira nhasi dzeireva arisireni ndere ava handiti Amen. Vane makona nyatsotura mutori. Tikutora. Tina artist watinaye andizati manje ari papi andizati asvika but handisi kumuona angachifanirwa anyway tatatanga neprogram yedu nokumbura hwana nongotivhurira nemunamati hwani zvake anoda amai hwani vanoda
baba wethu sezulwini size lapha Jehova ngeli xesha omthinithi omhle sibekwe apha kulo mntana omaziyo ngegama nomnika izibusiso Jehova wasikhumbula ekude ukuthi kunabanye abantu abanjengathi uNkulunkulu wam. Ndicela ubusise baba umsebenzi wakho uhambe kakuhle angenzeli thina sodwa Jehova amtrinity okuhlengenela apha akhumbule khona engezelela uNkulunkulu wam amtrinity siyabonga Jehova sibonga le ntombi le esenze saba akhona apha ngeli xesha Jehova amtrinity konke okuzakwenziwa kwakwenziwa ngawe Jehova ngoba ukhona phakathi nakwethu konke ndibuyisela kuwe Jehova ngegama likaYesu Kristu sethu amen Amen. Tingari ngotenda timu rangu rimwe riri panhaka remadiaries. Pane vamwe vatotravela kubva kuna Chief, kune umwe abva kuBulawayo, kune vamwe vabva kuHarare, kune vamwe vabva kuSouth Africa vasvika makuseni. I think vanosvika anytime. Just kungoya kuzosapota ipapa. Saka ndoda kungotenda timu rangu irori. Ndifunga mumwe havana regalia vamwe vanayo ameno zvafamba sei baba. Saka thank you guys nerudo rwenyu kuuya kwamaita. Saka sata because kune mamwe machair avo ana Howard ndifunga muziva Howard wemabhazu ana Howard akanga iswa nezuro zvino Howard ansendera message manje achitanzi vadarika but I think pane 1 hour 2 hours achiti vadarika bhazi rambofatirela kudi saka kana achinga svika vhesa achatifonera ipapa so but at least aripo ndakuziva kuti apinda muZimbabwe because andakwanisa kuya nawo ese ngakawandisa then pane mamwe ane vari South Africa vatosvika kudhara vari kufema kwavabhuka saka vari kumbogeza vari kusvika manje so tichifanomirira hedu kuti zvidaro paprogram yedu nekudaro handizivi maybe DJ unokwanisa kuwedzako music vanoda kufanotamba kana pane zvavanga muchida kuimba mene ndachindosati hanzi pane zvamuda kuimba handizvi ndiani anga achivada kuimba kana kudii ndimi Mwanu wakanaka, ndiani waronga ishi, imi ndiani waronga ishi, mbeni wakanaka, ndiani waronga ishi, mbeni wakanaka, ndimeli wakanaka, mbeni wakanaka, ndimeli wakanaka, naka, ndimeli wakanaka, ndiani waronga toro, Kanaka, ndimeli wakanaka, ndati ndiani waronga ronga, iye ndiani waronga ronga, ndimeli wakanaka, ndimeli wakanaka, ndiani watirongera, ndimeli wakanaka, ndiani watirongera. Ndimeli wakanaka, ndimeli wakanaka, sisi yedu ndiani waronga ishi, ndiani waronga toro, ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka, ndati ndiani waronga ronga, baba ndiani waronga ishi, ndimeli wakanaka, ndimeli wakanaka, ndati ndiani waronga toro, ndiani waronga ishi, ndimeli wakanaka, Ari vedu vatipa mumwe mukanazve wekuti tivana, sisi vedu vatipa mumwe mukanazve wekuti tivaru, ishe wedu vatipa mukanazve wekuti timuna, isi panotapiwa tivana, iye watipa
send a message hanzi ndepalori yeblue aminti ndiyana aina unyorwa zita hanzi nice boy ngauye kandisi kumuona ndouya nice boy hasi kuserero oh ndi nice boy moyo wakaitwa moyo wakaitwa kudai uyo ari kuenda kusera ari kudini kumuona chiuya ari mumbago amuzofarire kumuona chiuya ari mumbago mwari baba tiratidze simbare mwari baba tiratidze simbare nyoivanane tisimbizane tiganane tisimbizane amuzofarire kumuona chiuya ari mumbago ari baba tiratidze simbare mwari baba tiratidze simbare tidanane tisimbizane tidanane tisimbizane amuzofarire ona chiuya ari mumbago mwari baba tiratidze simbare mwari baba tiratidze simbare tidanane okwatodishaya munogara muno mugwera munoti ndimwari vakanaka kwete kuti ndimwari vakanaka because ndevanga siri mwari dai niwo ndisisiranga saka ndimwari vakatozvironga izvi handisiri handiti pane artist mukomana anoimba ndewemuno mugweri ndangosapota vanhu vegweri chete mwana wemugweriwo zvakare anoda kutoti mutomuziva mufolo wemwana anoimba yei uya tione nice boy timbonzwawo achikuimbirai kuti anoimba sei takshopboy Makadini makadini ko ono uri ngobvunza zuva makadini ko alright zita rangu ndonzi nice boy tinokutambirai zvakanaka. Thank you so much sister Meli. Tinoda kutendai mese makaungana panapa tisingazivi kuti zviso zvenyu zvinogona kungosungunuka here izvi hazvina kukiika here hazvina makii saka handiziitenda sei ndogona kungoita something handiti tongaita for take your time tongaita for ndodaona DJ first take your time right segai timbomirira chitaura na DJ ticharuda kuti DJ tipako song tipanombojaiva tipanombotambira vakagara mumacheya vari special apa Lord, you have shown me that everything is possible. With the Almighty God, nothing is impossible. Lord, you have shown me that everything is possible. With the Almighty God, nothing is impossible. What you did in the past, you're doing it again. What you did in the past, you're doing it again. tisire baba harare DJ
Renaissance. Ino tamba tamba. Ino tamba. Dakona. Mamuta. Atishe. Deva sakangama. Onorche mana DJ no bon. Ande DJ o
family yangu inove global. America, Canada, Australia, UK, kupi neku. Saka vari broadcasting ava vari kuona. Paita ataura kuti arida kutengera vanhu vese vari mumauchi ava madrinks. Saka kuvatengera madrinks. Apparently ari ku UK but we make a plan now. Regaitonotoshika sei. So regaiti imi michandana kanibatsira kuti vanonwei. Kana chisa inini ozopa inini mari yangu it's okay. Because munhu wedu. Mataura. Buying my drinks and then because of Mama I am buying my drinks and then because of Mama I am buying my drinks and then because of One, two. Hi. Say. Thank you, Aberek. Mofadzana zvishoma. Tumbukanganwa nhamo ndizve. Apana sina nhamo ndizve. Kana simele vasvika toti zvadi. Zvaita. Sacho kutanga toda umbopa sando varidzi vesando ndizvo here. DJ. Let's go. Nice. Follow bichara. Islam. Yes.
sando dzavo vakakodzera kupiwa sando dzavo tisati tatanga zvinhu zvacho nai sati tambotanga tapa vanhu sando ndo zvakakosha hande tiche yes sir hande so hande to right vanofarira tanzosova tunatwa ndimoswedera padhuze nai pane zvatoda kumboita pane zvatakuda kuita manje izwa ndinopokuza story izwa andiri muraundi ndichikaza zvakukuse ndichikazira kumaya zvakupalesa ndaona vamwe sisi vasanditota ndapindwa nerutivo nekitasa all right, let's go. NPO. Wana washine chando picha na naye uraya para mama ni wana stress isha ndichikasta sababu kuse ndichikazira kumaya sababu palesa ndaona mama sisi wasoni tocha napenda narujia na nina zakucha sidara kusisi nina zikocha sanitari zane sisi una bibacha nikaji awa sisi na pakumocha nikanaona hivi hivi wetu haisi misikawa tunambofara mbijana haisi off topic tunambofara chi mbijana so kumukanganwa na amba maisihe tiche ingutangidza akawanda kupedzisira hande tiche wala chiti mana ndiri muraundi vese mchati mana patotana mazwano raundi ndichikasa zvamukuse ndichikasira kumaya zvamupalesa ndaona vamwe sisi vazonditota ndapindwa nerutivo nendingazvokuta zita rangu sisi
cheta wayazungopara Guys, aiwa ngomira nice boy timbomira akomana kwerimon disappointrei aiwa kwera muna vibe chaishayo kanyangwe nenimatondiurayo vibe iri muna ne vibe manje yekutoda aro chaishayo but akwera muna vibe muri kunyadzisa kwenu mukuonekwa nenyika dzakawanda vapurofesa rukurava mukuonekwa nenyika dzakawanda itaiwo kavibe bakumana tine vibe but ngatotadza kuita vibe vibe yacho kumana aiwa motilegerera guys DJ wedu anenge asiri used kune zvemaartist anenge ari background sorry DJ atisikuanzira si chokwadi this track anditika toda pane vanhu vane history mulife azvinei nezvimwe zvese zvatiri kusongana nazvo andika. We just want to say to everybody here, don't give up in life. And so this track is not the Shandaga. So hand play.
Play Shiroto. Play Agati Shiroto. Tangoti kaka pane zvikuitika nemushini. Saka iri kuslowa mbichana so. Play Shiroto. So, nenyaya yezvangoitika pamushini tangoita one track tobva tapedzana. Todangoita one track hatikazotadzi zvese. Tisingaperi kachinoshura kupakaronda kakunirapa kutema kwese pakuchapera. Idzwai nyaya kairi pano vakapa vamwe kavatirapa chaiva chikepe cheutapa vachidzipara pavachishupa vanhu vatema taivanapa vaitopamba nemumanera yaivahora kadatikera havaifunga tisingapera tisingaperi katinoshura havana hepu kapasirono kutainini sodera pano vaitovako vavanesano vanaolanda ikwano yaiva bitu pase chibitu pase wakuvirambira temboasa pasi esera vakuvira matoyakisi yaiva bitu pase chibitu pase wakuvirambira temboasa pasi esera vakuvira matoyakisi asi kuma kwenu iwe msoro tora mapfumo wobayano vakuda simba matenza moro zikisa kecho pinda msoro vakuda moni kufura meso ukasadaro wakengewaya tisa miswati uwenetira miswati yaipaticherengeta saoma kwese kuge mukwenga hakuna munhu achakusenga nekuti tese tiri munamo achatapake akusa wake ikuwa kupi yatitatema ikuwa tiki yatatabata chakamisunga pachichapera ritayakadzigomarara chipedza sa mongotiregerera panyaya yezvikuitika pamatracks so ndikuda kuti muteerere this track. Alright, pane zvandoda kutaura patrekiri handira patrekiri tirikuda kuimba nezvegomarara handiti pane vamwe hama dzavo dzakashayikirwa negomarara inoti kensa nevamwe vakashayikirwa nezvakasiyana-siyana handiti saa trekiri rinoti gomarara pane zvatoda kungotaura panyaya yegomarara it's a song inonzi gomarara yatakaimba tichiramba nezvekensa saa toda kuti play that track.
Thank you, and let's move over more. After the next Masuleka, Bijan. So the Naku Isusu guys, the guy was shut. The Kabata make Pachen and Simugarema Tongosiva. I am a politician. I am not a politician. I am not campaigning for anything. You can track record Yangu. Definitely no farm the whole Zimbabwe, even in South Africa, culture and pie and help Zimbabweans. And I am not associated with any political party. The Garena got a clear paper. So, such a Naku deputy Susuga, Titori Woman, when it was Panamana Ushu, Arapa Posh. We have Panish command. Manajana was out to Chimuredu, do not get Chiwana, rip Pudama phone, Papa, by Pavara Chiwana. Mana we ate some Munaku, Patramana, we purchase. Purchase. Sagamana kumana na gara kupajuza. Pane yanguda kuchaketa for this na mependa kuchikolo shesena yeshesa yeshesa. Ndoza tinoita isema diaries. Ama kato nere masu. Kato nere masu. Right na ya date and it's about to the pidamation. Right. Sagamana ndemo kwera musula kufara aditi. Kana tumuruda. Itato sebero masu. Gofu bero masu. Boy, c'est pas na. Quoi dit que ça va na? J'adore la kuitaga. Cinéma price za kwa tena kupai, but chapa anoya ne joy. Anditi. Anoya ne joy, ndio watoni. Atinongo, anafuna kuya ne joy ayo. Aulume. Anditi. Saka tite ayo kwa piano now. Auma sise ayo kwa piano anditi. Tite. Tinawe na piano. Alright. Tipo, pai my t-shirts. Don't go kunza you guys. Muna siva ne sororo. Nice siva sororo. Gana siva ne kama ne sororo. Ana siva ne kama ne sororo. Dian sana sororo. Ana siva ne kama ne dance. Dian. Dinu ndio siva. Dance. Kuna tane shei. Ndakuzivina rapolisi inoti kana ukajoina paunozoshayika kana kushayikirwa nehama inokubetsera nemasevhisi osatoka pakuvigwa munhu kana kuvigwa kwako iwe kana uchinge washayika. Saka dafsi igai. Ibe makewa makato no kwa karibu machewa. Anuti milana. Sudek masure. Ye. Terera ikamuti. Kudema ne hamba tsaka Afrika biti. Bangaba minana putina na sisina na mai batuka Afrika ntia. Tapatira kwa wanda bakuti bashayikira bashayikira Afrika. Abana mari biti makumba. Tubere mashiro. Chenda masure na sisina ni batuka Afrika wokuti. Kuna ino zororo pumulani. Mwana we Jabs. Anditi. Ikamba ni mission Jabs. Kuti bajoyine kutra kuti kana pasina mari because kutakula chituna kuva ku South Africa vya ku Zimbabwe is 20,000 and 20,000 and more. Saka pakada rukazhinji rukuroya munhu asina. Chiudza ivana sisina kuti joina izororo pumulani. Pakazira jororo pumulani noshandira pa 79 rands pamwedzi. Isende kuti aende kunotenga ndandos every month. Chimuudza kuti ichafira na polisi yakarongeka because ruku aruna bhera kuti ndakuuya. Anditika saka udzai hama dzenyu dziri kunze manyika kuti joinai zororo pumulani kana kuti Jabs imwe chete chera akazofunga kutsoka kundozogara kuna kuZimbabwe anga akajoina zororo pumulani anongouya kuno kuenda kuJabs okontinua kubhadhara under Jabs. Anditi because shuwa tanecha nekunza taunza vakawanisa kumba tinotori nekamba natinoshanda nayo inotounza vanhu vanenge vashayika ukoko vachiuya kuno kuZimbabwe vasina kana funeral policy kana pekutangira panenge pasina tozokontributa futi mari kuti munhadi auye kumba. Anditi menge tichiza izvo asikasiya zvinhu panoti pahako DJ
mashure ini. Zakwana kan, zakwana. Bro, sorry. Bro, kuda kuda mashuru. Pane mwana tinayi DJ, anzi ndokupura magati ni mwana uyu. Tisiro Enzo, ari kuda kutamba magati nchamba. Kutamba magati. Kutamba magati mwana uyu. Please, chipote kira ipo matamba, kusajambe chikambe, endai huko. Endai huko. Ona kutamba, ona ikira. Kutamba magati. Uruwa magati hewe. Magati. Fighter challenge, mana avanzi fena, like them, with one one. Fighter challenge, right? You are tangi, or I dance tanga you. What got to the shaman? Oh, jacket has to come and say, Vista jacket. DJ and it's one. Yes. Nagana
ukati ndiani vachakutengesa nhau yako ndaiona yakakurisa uri vetambo pakati sekenduri nandiye chimwana mune chuma muchuma zvawauya kuno zvaiva zvino Okay, right. Yeah, we know the right. Ah, pa kushanda save, or kushanda save.
small size 2 vanokwana small size vese vari 2 andika then kana uyu manje tine challenge mana size mupe ikepi akwani saka ndezve mwana asi zvamai vacho ndezvamai vacho vanofika veyakutambe pasikei Moms, mwana yanza atotengerwa mafuta. Mafuta. Anokwana ere. Guys, ngatati kubatsira kwasira bijana asainya kubatsana covid asainya kubatsana ngatadereki basure alitika ngatadereki basure no chipa ibere kepi ngatadereki basure guys covid alikoziya anoziva chenena Uyu. Ada utamba uyu. Awangambowa goni bana. tangopinda muprogram Nanda pin. Mangopina aja. Aisha munde yao saka ndisi. Tubaya sowan. Andinya zozeli foni era. Unozopressa yobhaya hapa. Amuna phone iri muklik kudai. Toreni phone. Yangu utobati